Kuva over cautious actually disease yakaipa zvokuti chese chawafunga kuita unenge uchikufunga ndogona kunyura ko zvikasabudirira. Hapana chinhu chisina risk mulife. Kudya sadza chaiko kune risk, unogona kungodzipwa naro ukafa. Kukwira kombi everyday uchienda kubasa kune risk. Tiri kuchengetwa nenyasha mumugwagwa. Kusaita ma-investments palife yako kune risk. Wait until warwarirwa nemwana wako kana kuti nehama yako yaunoda nemwoyo wese. Munhu anofanira chirwere chinorapika nenyaya yekuti washaya mari. Pari kudiwa organ transplant kuti munhu apore simbo, asi mari hapana. Haufaniri kubva wasiya mikana yese ichingodarika uchitya kutora risk pasina kana chinhu wani chakwati regai ndimboedza kuita ichi ndimboona kuti zvinobuda here. Asi ndoda kuti mundinzwisise mafollowers angu tisati tanyanya kuenda kure. Ndati kuva over cautious kune risk, kuvawo less cautious at the same time kune risk futi. Nekuti kuva less cautious ndo extend yekuti varume vanosvika pakupinda underground mining isiri proper, mining isina mastandards, zvechigweja zvekupinda matonera zvaizvai muchichera makumbo akabata mine zvine risk, unoidimukirwa ukafa. Kuva less cautious zvekuti unoshanda pabasa rine ma-chemicals usina equipment yekuzvidzivirira, kushanda pane dust hauna kana respirator, mari woita yakawanda, pneumoconiosis yobva yakuzvambura wotadza kuenjoya mari yacho. Kuri kuvasikana anobva atanga kurara nevarume vese vese, asi ndoda kunganza business rangu, ndikangoita business rangu rikatanga kurana ndosiya zvechihurezvi, asi unogona kutanga kurwara ukatadza kuenjoya mari yacho. Saka ndati kuva less cautious kuri risk, kuva over cautious kuri risk zvakare. Saka unofanira kuva munhu ari pakati nepakati. Kana uda kutanga business unofanira kutora anonzi well calculated risk. Inonzi a well calculated risk ndeyekuti ukaanalyze pachinhu chauroda kuita, ukazvipa nguva yekutsvakurudza information ine data rakakwana pahaso rauroda kuita, wounganidza zvese zvinodiwa, mari inodiwa waanayo, ruzivo runodiwa patype pehaso iyoyo waanayo, uchaona kuti unogona kuita chance yekuti it's 80% kuti ubudirire, 20% ndoyekuti ufoire. Hakuna business riri 100%. Asi kana uchitora anonzi well calculated risk, uchaona kuti unenge uine 80% chance yekubudirira, unenge uine 20% chance yekufoira. Zvokuti ukaita business iroro ukafoira, hapana pauchariita 3 times uchingodona, nenhau yekuti business rauri kuita rine high success rate. Zviro zviedzwa hama dzangu. Inini ndine vanhu vandaimboshanda navo vakafa rimwe gore pataishanda kune imwe maini kukwekweku. Taenda kulong holiday yeEaster yaya. Tichibva kulong holiday yeEaster takasvika pabasa pedu paine vamwe vanhu. Zvechinzi pachinja investor auya atori nevashandi vake kudhara. Zvokuti akangoti ndiringoda vashandi vashoma shoma, vamweni vese ngavamire basa tiine macontracts handiri kuona. Saka zvekungomira nebasa cheteka zvine risk, nekuti titori nehama dzakatadza kuzvihendla, vakaita BP, vakaita mastroke, vakatofa only because of that situation. Dzidza kutora mariski, asi ngaave well calculated. Usangobvuma zvinotaurwa nevanhu, chakati chinobhadhara wakutoita hauna kana ruzivo nezvazvo unonyura. Zivawo kuti zimura munyika medu inoshanda sei. Inini zimura yakambondigadzirira size ende ndakangadzobvuma. Saka ziya masystems enyika, ndoshandidzana sei nezimura, ndoshandidzana sei nemakastoma angu, woita zvinhu wotanga kubudirira. Kutanga business kune risk, kugara nemari iri cash kana kuti iri mbengi kuri risk, kugara usina business kune risk futi. Saka sarudza kuti zvaunoda ndezvipi.